Atapeta naiko mche nesanu wa kutaiwa shiri raiti kwa kushumbu kutaiwa sharongeka kwa siwa ndisho chonzi raiti takutanga nere danga mombe 6 kurati sabu ili mombe 1 ii 1 garo ili mombe Jesus, ungada uri pano
chibareka chokonora chiri peta musaro chicken slice kanandus katika kuti murumene mukati mukakadya munofunga kumbezi rake rake nezvisuro usiku hwese mwana asati kuti zvisuro zvenandus indiri kuti deliver yourself from today Simba, kanauri musimu, shani sama oka, kanauri musimu, aupane mukunga lechimu chaoka garira. Izo ziri chiparita kudai chimu kutara kuti iyo apostle sibia, laiko kaoma kandai vantaura shakoma kudai, laka konwele kudai za vantaura shiropa ra jeso, manero ama apana shiropa pana, manero pane kukona kukontrola chuno chako. Chuona kana ukapindwa mbati muchigeza wakashama vanhu asingazive kana katamukadzi kana murume hakuna akabata musoro kuti mune vanhu kana kubata mazamu kuti mune vanhu kana kubata magaro kuti kune varume tisi chinhu uyu anoti munhu uyu haafane kuonekwa nemumwe munhu anoti mukristu ngaachengete munhu wake nezita ra Jesu Kristu inoshandiswa nemurume umwe munhu imbwa yesimu tarisa kuno uri benzi resimu iyo uri kuchembedzerwa mahara uchirenderwa kaflat kana kuendesa kupi ozita basa rekuvenga vatungamiriri vatungamiriri vacho vanoti kana brother vakakusarudza vanodzonzera kusaidi kwavo atidzonzere kusaidi kwedu boyfriend yako yakudhaka ndiye akataura kuti muri kuda kuuya takapedza neko hakuna murume anoda kutora chibabrika muchatsengwa nevamwe chapera taste chirabha chapirwa mutara chikatsikawo nembwa chikadhoterwa nekiti uri kwakwatura zvakadaro unenge uri mupengo vanenzwa simutema kuti ari kuraiti nekurefi kuti vanzwe nezvataura mutara munopabuda here ipapa nhasi unoenda neyekupi ndiri kuona kamwe kane maboyfriend matatu unovadini vesefu jerei nawo vanokupei musuno kune mwe mutendi wangu andakaparidza ndobva ndamutendeutsa ndikadaidza boyfriend yacho ndikati ndonzi Kaps rangu rehondondoti chabhedha chabhedha kuda kuti muramba neizvo zvikanzi adi yangu ndudza kundati ramba naye ndokuita zvandakaita munhu indinopenga ndapedza kudaro zvikanzi handichakuda ndikati wedzokora kuti neniwo ndikati mudze reason nokuti ndagamuchira Jesu ndikati chibuda uende chikabuda chikaenda kuda izvo ii ndakada kuseka ndikanosekera mutoiriti ndikati bastard ndiyaiunganidza zvikafu ndiyaidai tikaenda mai Kapandura ndiwo akamurambisa chikomba chake take over kwakunotsvaga nzvimbo yechikoro kucollege ndobva nyimwa ndikabva ndanyora tsamba ndichienda kusouth africa ndikati zita rangu ndonzi Kaps
arikuda kujimbo pachikoro peni ipapo ndichimba ku South Africa ndoda kuona njimbo ayo pakaenda kuyasvikanzi ndikapsi ndadzoka shikanzi baba njimbo ndaiona ndikati mwari ngaakudzwe saka fizi ndikati aiwazvo ndakwabeikwa kwako svikanzi ini ndine last hope yangu tikaenda mai Kapandura ya bata zvino ukafunga kuti munhu asiriasi kudaro aungagoni kumutarisira pasi takamira sevabereki